Pane munenzva raibva kuZimbabwe richienda kuCape Town rakaita accident paRutenga. Aiwa guys, pafiwa zvakanyanya. Sisi Meki valuzawo mwana wavo anonzi Prosper Chiremba musame accident iyoyo. Driver vabva vangofira paspot uye death toll was sitting at around 23 the last time we checked. Welcome back to channel. Nguva inorwadza kumhuri dzarasikirwa nehama dzavo nevana vavo, vana tete, vana mbuya nevamwe vese vanga vari mubhazi umu. Bhazi ratsvedza ndokubva rabuda murodhi richibva ranorova muti raovatena. Vamwe vazhinji, they were stuck in there. Mavillagers vatobuda kuti vauye nemombe dzavo vaedze kusunga vachikweva dzimwe simbi kuti vanhu vasunungurwe. Vamwe vaivepo vakati havakwanisi kutora mapictures nekuti it was very, very messy. Ah guys ka, zvakaoma. So Sisi Meki earlier yesterday vakaita a message vakati, "I'm trying to reach my son, but anzi akwira munenzva, foni yake haisi kuenda through." Vanga vachifeela down and she was even crying. Her motherly instincts were telling her kuti zvinhu zvatoshata. So a few hours later it was confirmed that mwana wavo ashaika. So guys ka, zvakaoma hazvo. Hameno kuti tingazvifambisa sei mudzinzira umu. Last month we lost 42. Driving speed on buses and trucks should be strictly governed to 80. At the moment we start realizing as a nation kuti Mwari ndivo voga vanogona kutirwira, tinobatsirika. Instead of praying to God, people are busy blaming the police. Paaccident pari kunzi tyre burst, saka polisi yaifanira kuita sei apa? Mota dzepolisi dzinotoitawo accident vachifa, but because upenyu ndehwaMwari, kuramba tichinamata ndiyo mushonga. My condolences to the families of the deceased. Speed recovery to the injured. Festive season is here. Be your brother's keeper. Ngatitsiuranei parodhi kana speed yakawandisa. Varidzi vemabhazi, please dzidzai kusevhisai mabhazi enyu. Mabhazi enyu ari kuita long distance, kungosvika then vakutolodha, mangwana ratodzoka parodhi. Rinenge raongororwa nguvai bhazi nana makanika? Kumwe kuda kwacho mari ka, zvakaoma hazvo. Rest in peace, my brother, nevamwe vakadaro. Guys ka, zvakaoma. Bhazi rinobva kuZimbabwe richirova Harare kusvika Cape Town, richisvika rototanga kutosukwa, imi muchiri kutotsvaka transport yekuenda kudzimba dzenyu. Vamwe vanenge vagara vatotenga kare matickets. Bhazi parinosvika vototanga kulodha vanhu mukati. Pane imwe trailer inenge iri reserve, inofanolodhewa ikoko Cape Town, bhazi richiri murodhi. Handiti munoona guys, zvimwe zvacho zvinoda kuti kana bhazi richinge rasvika rinofanira kuitwa sevhisi, roongororwa nana makanika kuti mavhiri ari right here nezvimwe zvakadaro. Murodhi umu kuri kunaya mazuva ano, pamwe tofanira kucheka mataya edu kuti achiri right here kana kuti dzangova nyoka. Speed haidi kuwanziwa, kunyanya kana kuchinaya. Ei, zvakaoma hazvo. Too much speed, and most of the time you may find that passengers, they keep quiet while the driver is driving wildly. They can even smile and even to say, "Wedzera speed, tinosvika kwatiri kuenda." We must tell the driver in numbers that, "Vedwe, don't speed," or "Tisiyei tese," not to keep quiet, because kana tazowirwa nedambudziko totanga kublema driver, kwaisusu tanga tirimo tichiti pinda muwaya, toda kundosvika kwatiri kuenda. The roads are narrow, so before the roads are fixed, best thing to do is to have patrol units everywhere and have strict speed limits, otherwise we will keep bearing fatigue. Madhiraivha edu haasi kuwana nguva yakanaka yekurara. Vanongosvika vachichinjana kana kuti vakutodzoka, zvichidhipenda kuti munhu anoda kukavha mashifts akawanda sei kuti aitewo mari yekuti mhuri yake irarame. Tarisaiwo distance, 2700 kilometers, Harare to Cape Town. Last time it was pe very long distances. Panoda kuti dhiraivha akasvika kwaanosvika, vochinjana, pobuda rimwe bhazi rinobva kuJoburg rakananga kuCape Town, vachiita zvekukuturirana. Izvi zvekuti bhazi rinobva ronobata Harare, robva Harare richiedza kudzoka nemavhiri mamwewo iwayo, ah, hazvizobudi. It starts with us as individuals. We are the most impatient country that I've ever seen. Parodhi munhu anopinda muincoming lane not because kuti anonoka, but kuona sekuti mota dzese dziri kumberi kwake hadzisi kufamba fast enough. Mweya wekungoda kuovateka chete wakanyanya. So manetizens ari kungouya nepfungwa dzavo, vachingotaurawo zvavanofunga panyaya yeaccident iyi. But guys, kana chinhu chichinzi accident, sometimes it is difficult to avoid. That is why it's called an accident. Sometimes zvinhu zvinongoitikawo unexpectedly. Izvi zvinorwadza guys. Mwana uyu anga achiri mudiki zvachose. Mwana waSisi Meki. Nhaika. Ah! Condolences are pouring in for Sisi Meki's son Prosper. Unenge wasiya mwana kuCape Town since anenge old kuti asapinde as dependent kuti aende nevabereki vake kuUK. Unenge uchiti maybe rimwe zuva we are going to be united, but zvinhu zvobva zvangoperera munzira zvakadai. Vana Matigimu vabatikana zvikuru nekuti ndo vamwe vakasara vachitarisa mwana kuti agere zvakanaka here kuCape Town. Vaipota vachichata, vachibvunzana upenyu, vachiplana zvavanoplana vari vose. Ukuwo Mhosvawo ndiye atoannouncer kuti veduwe mwana tamuwana, asi anga ari mumunhenzva uye upenyu hwake hwarasika panguva yakadai. Mazepewo akati, "Ah, Sisi Meki, nguva ino inguva yakaoma zvikuru. We put our differences aside and we stand together as a community, as brothers and sisters, tichiti nyaradzwai." Ei, tiri kungoti mai Mazowe vawandire kwaSisi Meki panguva ino, vandobata pamwe chete. Ah, zvakanaka ndinoti nezuro vanga vatovhisitirana vari vese ikoko, so we just hope kuti she was there vachitarisa zvenews dzemwana idzi. Kumhuri dzarasikirwa, nyaradzwai panguva yakadai. Kumhuri yadhiraivha, kazhinji kacho people blame the driver, asi dhiraivha haatodiwo kusiyawo mhuri yake isina muriritiri. Inguva inouya nepakasiyana. Mumabhazi umu munokwira vanhu vakasiyana nemhepo dzakasiyana, dzikasangana mhepo idzi dzatoipa. Zvinorwadza fani. Deeply sorry kune mhuri dzarasikirwa. Pamwe pacho semhuri yadhiraivha mufaniri kuramba muchitarisa kunge baba venyu vakakonzeresa kufa kwavazhinji. Bodo, imi munenge marasikirwawo nehama yenyu. So panguva dzino, let's be kind to one another and stand together as a nation as we mourn the loss of our loved ones. Maswera sei? Maswera sei, guys? Ndibatsirewo kuti munhenzva yaita accident iri kubva kuZimbabwe here kana kuti iri kubva kuCape Town? Mwana wangu akwira munhenzva makusena achidzokera kuCape Town. Ndokumbirawo clarification, vanhu vaMwari. Mwana wangu ari kufonerwa, foni yake haisi kuita. Please help me. Munhenzva iri kubva kuZimbabwe here kana kuti iri kubva kuCape Town? Thank you. Maswera sei? Maswera sei, guys? Ndibatsirewo kuti munhenzva yaita accident iri kubva kuZimbabwe here kana kuti iri kubva kuCape Town? Mwana wangu akwira munhenzva makusena achidzokera kuCape Town. Ndokumbirawo clarification, vanhu vaMwari. Mwana wangu ari kufonerwa, foni yake haisi kuita. Please help me. Munhenzva iri kubva kuZimbabwe here kana kuti iri kubva kuCape Town? Thank you.